Makadi hama dzangu, mufaro wangu kuva nemi zvakare pachirongwa chino. Tine zvizhinji zvekugovana, kusimbisana, kusumudzirana, kutsurana, kubatsirana. Panguva ino ndoda kuti nditaure nyaya yekugona kusepareta mweya wako newe kana wapinda mumachallenge. Usatendere kupinda nemweya wako mumachallenge. Usatendere kuva mumachallenge mamwe chete nemweya wako. Ndiri kuedza kuti kudii? Shoko rinotaura zvakanaka kubhuku raLuka chapter number 23:46 kuti Jesu ipapo wakachema nezwi akati kuna Mwari, kwamuri Baba, ndoisa mweya wangu mumaoko enyu. Jesu akuda kufa panyama, akuda kuenda muguva. Haana kutendera kuenda muguva nemweya wake. Ari kuti, unto you Father I commit my spirit to your hands. Ari kuzvisepareta kuti ini ndakuenda muguva, but chirega mweya wangu uende kuna Baba. Chirega mweya wangu utungamire kwandiri kuda kuenda. Saka ari kuburitsa mweya wake musituation yaari, musituation yaari kuda kupinda. Rega ndikuudzei kuti chinhu chakanyudza vanhu vazhinji vakasabuda mumasituation avo inyaya yekuti havana kuburitsa mweya yavo, havana kutungamidzisa mweya yavo, havana kuyambutsa mweya yavo. Oh my God! Vana veIsraeri vachichema vari paRed Sea vachiona ngoro dzema-Egyptians. Mozisi haana kuvabatsira, haana kuvajoina pakuchema. Mozisi akavanyaradza akati, maEgyptians vamunoona nengoro dzavo hamuchazovaona, vachaparara. Chikonzero, Mozisi akagara ayambuka. Mweya waMozisi wakange wayambuka paRed Sea. Chero akange akatarisana neRed Sea, haana kutendera mweya wake kunge uri paRed Sea, kuvharirwa neRed Sea. Akayambutsa mweya wake. Saka paari kuva encourage ari kumhiri nokuti mweya wake wakayambuka kare. Unoziva here kuti Joseph ari mujeri, chakapinda mujeri inyama yake neso yake, but the spirit yanga iri pa position. Saka paakaudza mumwe musungwa bi yake kuti kana wasvika kwauri kuenda undirangarire, ari kuti ndo kune mweya wangu. Ndakayambutsa mweya wangu, ndakaburitsa mweya wangu kare, handina kutendera mweya wangu kuva mujeri pamwe chete neni. Uri musituation, but usatendere mweya wako kuva musituation. Mweya wako ngaufane kuyambuka. Jesu ari kupinda muguva, but haana kutendera mweya wake kupinda muguva. Anoti, unto you Father I commit my spirit. Ndiri kufana kuendesa mweya wangu. Uneko uri kuda kuenda, mweya wako ngaufane kutungamira. Iwewe hausati wapa position, asi mweya wako ngaufane kuenda ikoko. Uri munhamo, asi mweya wako ngaubude munhamo. Uri muurwere, asi mweya wako ngaubude murwere. Ndo zvichakuporesa. Chinokuburitsa musituation kunge mweya wako watungamira. Saka chakaita kuti Jesu amuke inyaya yekuti mweya wake wanga watungamira, hauna kupinda muguva naye, ndo mweya wakamumutsa. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Separate your spirit. Send your spirit kwauri kuenda usati waenda. Mwari akuitire zvakanaka. Shalom.